Muri yeZimbabwe aiwa inzwai kuvhugwa hombe manje apa toona kuti Zapu yoti aiwa ngakuitwe measures ngakuitwe matanho ekuti kubviswe aiwa Emazodamdzo Mnangagwa neZANU PF yake pachigaro nokuti vari kutaura vachiti 2028 kure pachazoitwa maelections. Muri yeZimbabwe aiwa kwazovhurwa hombe manje patoona aiwa munyori mukuru weZapu achitaura mashoko akadai. Saka poendera mberi nenyaya iyi aiwa ndokurudzira subscriber ulaika wotina on the bell icon tamochara mabdets andokupa pano paZim News Live. Kuti muzara nhasi nawo dzobuda dzichinzi munyori mukuru webato rinopikisa reZapu vamutulisi Hanana vazivisa kuti sarudzo dzemuna 2028 dzava kure zvikuru kana Zimbabwe ichida kubvisa nhubu dzeZANU PF uye vakurudzira kuti vanhu vakazvarwa mushure mekuwana kuzvitonga muna 1980 vatore matanho nekukasika. Mukurudziro yave kuti nyika igadziriswe vaHanana vakadonongodza mabatiro akaitwa upfumi hwenyika neZANU PF vachiti bato iri harina chinangwa chekugadzirisa. Zapu iyo yaimbova rimwe remabato anopikisa munyika kusvika rabata neZANU PF muna 1987 rakatatarika kuzvigadzirisa. Sarudzo yekuparadzana kubva mubato raitonga muna 2008 panguva iyo yaitungamirirwa nemushakabvu Dumiso Dadegwa yakakwanisa kufadza vamwe vaimbova vatsigiri vayo. Sado zvinobuda zvichagwa munhau zvinzi aiwa munyori mukuru webato iri reZapu otaura mashoko anoshamisa achiti aiwa ngatitorei measures vanhu vese vakazvagwa aiwa nyika yaona rusununguko kubva muna 1980 ngatitorei matanho ekuti tibvise ZANU PF. Muri yeZimbabwe chimbotiudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko aiwa abva kuZapu aya. Aiwa pinda mucomment section medu tidze zvamunofunga, musangana kusubscribe kulaika tinotina on the bell icon. Tambochana mabdets andokupa pano paZim News Live.